nginananan uri teni kana kutaura mwe munhu hanzi would like to kokuzonyura kuti hanzi would like to appreciate women all over the akaisa tami mazvono sei uri teni anoda tami ari mutadza kusita choko zvokatadza kutaura nemambuya akaita sesi vana maititika hatisvidzi choko handinozvona uchafira mukuposta imomo uri kunzwa uri teni ukasati taura kuti mama ndiri kuda tamika hazvisi kuzobuda uyoda zvokuposta posta uchinyemera kuapreciata wakawanda wakawandira kuseri uliteni ndinotokurongera nyama last time iyo akaita zvinhu kwazvo but warakidza kakudzingaira something like kakuconfuse kaone kaconfuse kandoda uliteni warakidza kaconfusion mutaktiki wachona mutaktiki wawaita waka